vagari venyika yezimbabwe vazofunga kure manje. Patiri kuona panguva ino vari vachiti aiwa makore ekuna 1985 nyika ichangowana rusununguko. Aiwa vanhu vanga vakagara kunaka chaiko. Tinoona kuti macitizens kana kuti vakomana mauniformed forces vakaita semasoja nemapurisa, aiwa vakanga vachibatwa zvakanaka, vachikwanisa kuafodha kutenga mabasic needs pamwe chete vachiwana mabenefits anyatsokuonekwa kuti aiwa vanhu vawanyatsokuwana independence. Sanapinda mashoko atiri kuona vanhu vakuya vachiburitsa information iyi pamusoro peThis ZANU-PF era yavako panguva ino. Don't subscribe or like or turn the bell icon. Tinoda pahendo ikozwa vakomana vakozwa interview inotambuda post mapictures amuri kuona awo udanyira chiti in 1985 uniformed forces received a salary between $800 to $3,000 depending on rank, qualification and years of service. They could all afford to buy a house, send kids to university, buy a brand new car, medical aid and a monthly pension of $1,200. Their staff was receiving tinned beef monthly. Mashoko anobuda sezvamuri kuona mapictures vachiposta. Aiwa tinoti vakomana vebauniform forces vachinisa vana kuchikoro, vamwe vane mabhasikoro. Tinoona vamwe vapfeka uniform chaicho kwadzo. Tinoona kuti aiwa kunyange vakanga vari pamaroad block, they did their job. Aiwa zviri pamutemo zvanyatsokumbisa mvura. Mashoko atiri kuona panguva ino they are now comparing aiwa nguva iyoyo nenguva ino vachiti aiwa vagari vemunyika yezimbabwe panguva ino pamwe chete nemacivil servants vabaikana nokuda kwokuti vanyatsokuona kuti they are failing to earn a living. Vari kutadza kutoisa food on the table. Tinoona macitizens aiwa vanhu vari kuchema, people they are crying kunyange zvayo nyika iri kuprogress. Atiudze mafungiro enyu kuti kudii pamusoro pechitwe ichi. Pinda comment section medu mudze mafungiro enyu. Subscribe or like, turn on the bell icon.